Kuita sei? Kubva musi uwo vairamba vachirara neni vachindizvoni izvo ndokupeta sekuwatora mudare. Vaiti chanda pakati randa pakati randa chero mukabvunzwa aipinda mudare mavo vaiti chanda pakati randa kabvumidza pane zvakokuro kana ndopeta vakachiranda ndozvaigara vachitaura mudare mavo. Anozoti wakanga warara nasisi wangu wacho waisaramba wakaibvisa asi ndaigara ndichingozvifungidzira kuti sisi wangu anoona achibuda mukaka chii chiri kuitika nekuti ndaingonembwa yakatota asi ndakatozozviziva manje manje. Ndakashaya munhu wekuudza. Munhu wandakatanga kuudza nyaya yababa vangu ishamwari yangu Joyce vanobva naye kuchikoro. Akanditiudza mhando yako ndikati kuudza mama hazviiti vanozviuraya. Ndopandakazoita simba bvandaudza sisi wangu wanga vari kuHarare. Avo vobva vazviziva kuti ndamuudza. Wamubva wamuka uchimukuti unoona mama ende kuchakata makuseni seni kumafour. Wasaka uchipinda mama makamangana.